Nhasi ndafunga kutsanangura rwiyo runonzi Goto. Goto rine hwema. So pane mameanings anokwana kuita two kana kuti zvinhu two. Chekutanga, mbudzi yechirume, mbudzi yechirume, vamwe vanoiti gotokoto, vamwe vanoiti gotora, shortcut goto. So mbudzi yechirume kana yakura, yakuda unoti kurisei, inotanga kuburisa hwema. So hwema ihwohwo hunofananidzwa nemweya wakaipa. I think tese tinobvumirana kuti hwema unokwanisa kuunzwa nemhino, haukwanisi kuona kuti hwema uhwu, haukwanisi kuona hwema nemaziso. Ndo zvakafanana nemweya wakaipa, unofamba.